Iwe mudhara yogara apa unozogara pachituru mushe mushe newe gara pachituru ipapo wataso Mune kiyi yepadoera. Eh. Mamuka here Mamuka here muzukuru. Makadii makadii vazukuru vangu. Tiriko makadii vazukuru. Zvakanaka. Eh, chokwadi chinopera nechokwadi. Chokwadi chikuru. Handiitika. Asi sekuru ndauya yanoita zvakanaka. But dare renyu ndinoendera mberi hatisi kumira. Tinzwisana. Zvakanaka. Iwe mudhara asina kuronzani iwe. Peter ani? Taurisa. Peter Jaji. Peter Jaji. Muchigara kupi? Kwanisiwa. Zvakanaka. Makauya pano padare sekuru Kanengo. Makapinda mudare. Makatanga kuramba. Ndizvo? Makazobvuma zvanga zvaita sei? Tsanangurai, taurisai. Haa kubvuma ndakaita ini ndakaona kuti ndizvo kuti hatindoramba chikakavadza zvi kuti zvipere kungobvuma chete kuti ndizvozvo. Saka kuda kuti ini ndakamanidzwa nasekuru Kanengo pamudzimu kuti imi muri muroyi imi mangoti kudai kuti zvipere. Imi muri muroyi here? Muri muroyi here? Sangana nemubvunzo. Muri muroyi here? Good. Eh, chinangwa chakakuinzai panapa changa chichinangwa chakazokusumudzai kuti mubve kushamba kwamusiya kuti muuye pano padare rasekuru Kanengo. Chinangwa ndochokuona magariro atakaita chimo. Haisi nhau yekuti panga pakafa mwana sikana. Ko ndozvandoda kuti mupindure. Handiti. Takafamba makawanda vasinganyatso Vasinganyatso kutsanangura. Asi kuuya kwamaita panapa makatsanangura zvizere here? Takauya panapa vakatsanangura vakatsanangura ndakadya mwana. Zvakanaka. Eh, imimi makabereka vana vangani? 10. Vana vamukadya imimi vangani? 7. Mungarondedzero mazita avo? Mazita evana venyu vamukauraya. Timoti. Ani Timoti? Ehe. Irene. Ndizvo here? Ehe. Dorcas. Ehe. Koyani futi zvakare? Ani? Mukanga mwana wenyu nemuzukuru. Lucas. Dorcas. Dorcas eh. Koyani futi zvakare? Makanganwa. Shira. Shira. Mhm. Florence. Right. Florence akafa nehondo. Wakafa nehondo. Right. Eh, imimi nezuro tichitsanangura mudare masekuru vazukuru vakazonditaurira. Eh, imimi panyama dzevanhu nyama yamunonyanya kufarira imimi pachezvenyama yerudzi sumudzai musoro munyatsa kutsanangura kumhuri yenyu. Munofarira river. Zvakanaka. Saka imimi kureva kuti kwese zvaitika zvese rufu ruchiitika mumusha vanhu vachitadza kugara zvakanaka kusanganisa nemukomana vari apo haana mbereko panozonzi zviya munhu afa e, muchitsanangura kuma pa, parufu muchiti zvoni ah, munhu auraya e, kana waurayiwa nemunhu iwe chienda chimukira munhu akakuuraya imi munenge muchiti kudii paye mwoyo wenyu munoita zveni ndima auraya. Ndichimukira munhu akakuuraya. Ehe, dzokera munhu akakuuraya sababa vanenge vachitaura. Munenge muchiziva zvenyu kuti ndimi mauraya. Munenge muchiziva here kuti imi ndimi mauraya? Munotoziva zvenyu. Ko kungoudza vanhu chokwadi kuti ah no, musacheme zvenyu apa ndini ndaita basa iri. Muzukuru. Ah. Zvinoita sei? Zvakaoma. Right. Sabhuku wenyu anonzi ani imimi? Anonzi Bhiri. Bhiri. Mambo wenyu? Musana. Musana. Right. Vanozviziva here kuti imimi muroyi? Havazvizivi. Sabhuku anoziva sekuru. Sabhuku anoziva. Anoziva. Saka nhasi mimi sabhuku wenyu munomuudza kuti kudii? Akaona video iyi iri panapa iyi, muchamuudzawo kuti kudii sabhuku? Mashoko amunotaura kuna sabhuku namambo. Mashoko anotaura kuna sabhuku kuti chete izvo. Taenda uku ndiri kunzi ndiri Aha, makati ndiri kunzi. Ndini ndakazvawaya. Very good. Right. Tabva ipapo. Uroyi hwenyu makautora sei? Uroyi hwenyu imimi kuti muzosvika pakunzi uroyi. Apa uyezve mune chuma ichi chamunacho ka ichi. Chinonzi makachidi chakadimburwa nhasi handiti ka kusana mangwana mune maanacho mune machiwana kupi? Chuma ichi ndiyo midzimu miviri. Midzimu miviri. Ya, uyu shauro bveni. Shauro bveni. Ya, saka chuma ichi kuramba ndinacho muhuro. Chochinondidi chinondiita kuti ndizvo kuramba ndichirwara ndikachidimbura so kuramba ndichirwara. Asi imimi muno hamudi kurwara asi munoda kuuraya vanhu. Saka nhasi tombotsvagawo training tokurunga tombokupai kuti munwe imi mufe tichiwira nemhuri dzenyu. Munoti kudii vazukuru? Ndizvozvo chaizvo vasekuru. Hanzi tombokisirai training nevazukuru mufe zvenyu. Munozvionawo sei? Aizvozvi kwavari. Ah ah, imimi munopindura kuti kudii? Ini handirambi. Hamusi kuramba uroyi? Ya, aiwa zvotemiki zvangu ndokuti wandipa chindichinwa ndokuti ndizorore muzvipere. Muzvipere. But hamuzorore ka musina kupedza dambudziko renyu ka. Uroyi. Right. Tida kudzoka, tida kuziva kuti uroyi imimi makahuwana sei kuti musvika kuzopedza dzinza renyu iri. Chii chakaitika? Tida kuti kune vamwe vanhu vari kunze uko vada kuziva nyaya dzouroyi. Vamwe vanenge vachiti pamwe asekuru vanogona kungotora vanhu kuti vangotaura kuti basa ravo rienderere mberi. Toda kuti imimi nhasi mupupure kuti uroyi makautora sei ende uyezve uri kushanda sei mamuri. Hai, handingazvizivawo kuti zvakauya sei. Makaita sei imimi? Handingazivi kuti zvakauya sei. Right. Inini kana ndisiri pamudzimu ndichiona ndinodzoka futi kumashure. Ndoona kuti kuudza kuti pakati. Pakati. Right. Imi makanotora n'anga makauya naye pamba. Makazoita sei? 19 ndingatombodzokera zvekuva 1990. N'anga. Ehe. Muchipuwa mushongo chikwambo makobhadhara nemari. Ndakabvisa mbudzi mbiri. Right. Kwapa mukuti mamuziva. Muda kuedza. Ndopatakatanga kunetsana paya, muchitanga kuuya, muchitanga futi kuda kuramba, muchitiza tiza. Toda kuti munoona ka, toda kuti zvinhu izvi zvipere, ende uroyi hunopera nechokwadi. Kuzvifumura kuti zvipere. Handiti ka? Nyika inyatsokuona, because kuna vamwe vanhu vasingagutsika kuti uroyi huriko zvechokwadi. Handiti? Saka toda kuti imimi mutsanangure kuti uroyi huriko zvechokwadi. Handiti? Saka imimi kuti muzova muroyi imimi chii chakamakatanga kuona nokuda kuti tida kuti tizive kuti zvakafamba sei and uyezve chii chiri chakaitika pamuri? Izvozvo. Munozoziva sei kuti munhu afa makuda makuzopavhura marivha kana riri shaya? Chii chinozoitika kuti muzoda marivha emunhu? Pakuroya apa mimi munoshandisa mune vamwe vanhu vamunoshanda navo but munongoshandawo mega nemhuri yenyu? Munoshanda mega. Kusa munoti munhu angofa mungotora marivha chete, chitunha chosara chiri pasi moda marivha chete, ndiya munourayira vana venyu. Ndizvo? Alright. Ko mukomana uyu nyembereko unoti kudii nazvo? Nemukomana uyu handisi inini zvomu- Uri pamberi kwerapwa uri uyo zvakuti zvekudya vanhu chete. Achinzwai. Ehe. Zvino mukomana uyu ini mukati macho inini handisiri ndakamumisa mberi. Akamisa mbereko ndiani? Handizivi. Alright. Munhu akanga achitorawo wakadzi achiisa pamba achienda. Alright. Pamwe ndiwo Imi munotombo munoprofita here imimi? Eh, sendabvunza kudaro ndoda kuti mutibvunze kuti munhu akasunga mbereko ndiani. Ini handisiziva kuti akasunga mbereko ndiani. Ndingakusunge mbereko kuomesa. Right. Vana vacho mune mashoko ekuna kubonya muda kuti mutsanangure. Ya, mashoko aripo wasekuru. Right, chekutanga izvi akatenga ari mupostori. Shoko ramutaura asekuru, baba tiri kunyemba here? Ndakuti baba mundipindure. Pisroji ari kuti risunungurai mwana. Pisroji. Aa, hatite tichipindura nati tikasiki. Vanhu vada kusunungurwa pano vakawanda. Hamuna kumbosangana nazvo here muprofita achitaura kuti iwe usunungura mwana uyu? Nezuro ndakati kudii nezuro pana sekuru varipo? Makataura futi makati sunungura mwana. Vakapindura vakati kudii? Vakangoti ah, wakatsenga tsenga. Wakatsenga tsenga mukana. Nenyaya makataura nyaya iyoyi nenyaya yechuma icho. Havana chavakanyatsombopindura. Right. Chinzwai muzuku, chinokupa kuti usiku upote uchiombera kuseni, unenge uchiombera chii? Usiku handiombera, ndiombera masikati. Kuti uchiombera kuti mwana nhengi saka dambudziko rakati, mwana nhengi saka dambudziko rakati, unenge uchimbozviitirei? Ndinototi kana ndakufamba kana kuti pano zvinotoita zvandinge ndichida kuti ndinombera kuna sekuru paguwa asekuru Paguwa? Ati zvakapahuwa. Eh. Asekuru wee ndiri kufamba handikuita sei ndikuda kuti ndiitewo zvakati zvakati muno mukati memusha wenyu ndozvanditoziva ini zveusiku izvi anokanga kunzi muzukuru wangu andinorara Ko kana wakumuka unomuka sei wakuenda kumakuwa? Ndopandisingazivi. Aiwa. Saka iwe kana uchiramba kuti hausi, saka hausi muroyi kana tati kukupomera mhosva. Ndizvo here? Ko zvitaka unozvidya sei? Takasvika panyaya uroyi unokakama. Haudi kusunungurwa kuti uda kuti mhuri yako irarame here? Mubvunzo. Kudai ndisingadi kuti irarame ndingadai ndichifamba here kutsvaga kuti chii chikudai musha mangu. Alright, alright, kuti uzouya pano wakauya kuti uda kubatwa nasekuru Kanengo. Sekuru Kanengo akakubata. Uri kuzvibvuma here kuti wakabatwa mudare rino rasekuru Kanengo? Ehe. Kuti uri muroyi. Saka ndakuda kuchiziva manje, ndoda kuti ruzhinji rweZimbabwe richiziva kuti iwe unoroya sei. Ndozvoda tizive maroyere ako yaunoita iwewe. Ishave. Ishave. Musangodaira zve. Saka unozoziva sei kuti nyaya marivha aya anonaka? Kana riri shave unozoziva sei kuti iri rivha rinonaka? Munozoziva sei kuti marivha anonaka kana riri shave? Sangana nemubvunzo. Mune mubvunzo amai acho, madzimai acho. Taurai navo varume venyu ava. Baba, baba, handiti tambokurukura panze. Kechekutanga, chekutanga handiti ka tisunungurei mogosununguka kutaura kuna sekuru kutaura chokwadi. Handiti ka sekuru ava nenzira dzimwe dzekuti handimbo takambokutaurai pai kuti baba kana mwana mamuchinetsaka isu kutamba dzepasi pemvura apa takunyarai chitinyarai imimi mosungunuka motisunungura handiti ka makaita makaita handiti ka zvakatodarika ende ndikechipiri nhau iripo baba tinoda kuziva manje hanzi zvitaka imimi mati munodya zvitaka handiti kutanga nekutanga ne Eh. zvitaka muri kutora sei muguva ndoda tizive hamungatadze kuziva imi kuti zvitaka munodya saka zvitaka muri kutora sei muguva Uye madyiro enyu munodyira bani muchibikira bani Pindurai takamirira mimi. Hapana chinombonyadzisa. Chabondoka chabondoka. Takatokubatai kudhara. Eh. Mero mai vacho kune mashoko ere kuyarume inoda kubvunzawo. Ah, zvinorambwa seko zvakabvirwa kudhara kubatwa. Ndovati vana vaite sei? Ini kutanga kubatwa panapa here pasi kuri Kanengo? Aiwa, kana mwana mudiki akadai sona wabata. Dai muzukuru musikana unotokudii mashoko nababa wako? Ndoti baba, imimi taurai zvese, imimi zvamabvuma uroyi hwenyu zvawakabatwa nasekuru. Imimi titaurai kuti wo ndiri kuda kuti mhuri yangu iraramewo. Kwete kudaro hanzvadzi. Ngavataure mashandiro avanoita. Hatiri kuda private panapa. Mashandiro avanoita Uroyi hwavo. uroyi hwavo. Kora chaunotsambe chikupiro chichi papiro yavo yanolandira kune chikupiro. Chi? Machira emudzimu. No. Chikwambo chiri kupiro kwako. Ndechani chikwambo ichocho? Ah, iwe muzukuru iwe. Ah, no no no. Watanga. Right. Iwe hausi muroyi zvanasi asina tikupomere mhosva. 1990 wakaita sei? Eh. Mbudzi tu dzawakabhadhara wakapiwa chii? Chawakapiwa. Mbudzi mbiri dzandakabvisa dzandakapiwa idzi Eh. ndakapiwa chikwambo ichocho chakabatwa nabhusi Mira. chakabatwa nabhusi Muzukuru ka. Unonditenderedza musoro shuwa. chakabatwa Right, nabhusi mira wati wati 1990 hauna kupiwa chinhu hauna kuromba handiti ndikubvunza kuti chikwambo chiri mupiro ndechani aiwa kana chirimo Baba. machiona Baba, baba, baba. Ndani. Handiti panzapa tamukurukura. Chikwambo chiri chikwambo chiri mupiro ndechani aiwa mataura zvakanaka kamati chikwambo chiri mupiro chiri ndechani eh kana chiri changu kana chiri changu toenda Ai. Mdara, Ai. mdara. Baba, baba, ah ah baba, hamusi kupindura Baba. mubvunzo baba. Na- Eh. imi amai pakana pakaenda kun'anga achinotora chikwambo achipiwa chikwambo imi makakuudza here Aiwa. Vakakubirai Hapana zvandomboziva nezvinhu. Ko mbudzi akatenga chikwambo chaka mbudzi dzani? Mbudzi kuseni ndaiva nemubvana yanoitwa Shiro. Eh. Ndiye akatama kambudzi kamwana kembudzi iri kuchema. Ndiye musikana uyo akauya kubhadharwa nemurume wake kuchengeta kwaakaita. Taurai muchiti amai ga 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 ga. Ndakushandisirwa wakawanda. Ndo pandakaendapo ndakaona mbudzi hamuna. Ndakateera nomukomana uyu kwatakaenda kure kwawakasvika mbudzi iyo yatobhadharwa kudhara. Munhu iyeye akatoramba futi kuti ndizvo. Aa inini kana ndatambira chinhu mumaoko mangu umu handichidzoreri. Right, zvakanaka. Takuchidzoka. Waramba kuti chikwambo hauna. Eh, chikwambo wakatambidzwa nen'anga iyi. N'anga yainzani zita rayo? Eh. Ani? Asa vataure. Vanotaura aiwa ishwindi vasekuru. Iye haitombona tsitsi. Tavajaira. Right, iwe muzukuru uda kusunungura vana here? Ndoda kusunungura vana. Eh. Ndifunge zita rake. Vanoita dhirama vasekuru iva tatovajaira. Hama pano tovapedzera. Yeah. Tovapedzera. Ukanga mwanganga yako pamushonga. Saka ukanzi kudii nechikwambo ichi? Uka mhiko yawakapiwa ukanzi kudii? Mhiko yawakapiwa. Kuti chizopanduka chizokumutsa kuti chikombe kuzodya vana. Wakapiwa mhiko yekuti kudii? Mhiko yandakapiwa yandakapiwa Eh. haana kupa mhiko akati kana waenda Eh. unozodzoka ndokupa chi mhiko yacho unozodzoka kushaiko ukanzi hayo ndoda imweni ndoda mombe mombe futi zvakare kanzi Wakapuwa chinhu chechi handiti kokunzi moto panze haubude moto panze muridzi amuridzi haujambe mubora akakupa mhiko iyo ndiani ndiye akati ndizvo ko ndikubvunza kuti mhiko ukuramba sei akataura kuti zvandakupa ndakupa ita chini Eh, nomushonga eh. kana masvika Wakapuwa changa chakaita sei chinhu ichi zvachanga chakaita wakapuwa dende rakadai nechi mushonga akati kana masvika mushonga uyu Kanga tange aka so. Dende ndana like so. Bvaipo muone mushonga mumu. Chachakaputidzwa nedende racho. Chachakaitwa sei macho? Ndanga chakaiswa chuma musaidi. Right. Chakazoita sei dende? Kana masvika Eh. munoningirira. Makasvika makasvika mosvika uchiisa mumba imomo. Eh. Kana machiisa mumba imomo munoziva ndichikupa mhiko yacho ndozodzoka kusvika kuyachi. Ah, ndinoda mombe. Ndoda mombe. Ndatenga vani makati ndakupa ndakupa mbudzi. Hazvina kukwana here? Eh. Kwete. Handidi. Ndati manje kana zvakadaro ndakudzorera chi Dende renyu. dende renyu. Eh. Hanzi akana ndida kutidzorera mutore mombe four. Ndikati ah, mombe four. Eh. Ndati, Pawakaenda wakaenda nani muzukuru? Ndakaenda ndega. Madzimai vakazviziva here kuti ndozvauri kuita? Ah, havana kuzviziva. Ndairwara saka. Ah ah, havana kuzviziva. Iye ngeri dhiri rako rawaita wega. Saka pawakazoenda kunge kwazodzoka nedende riya here? Aramba wakazoritaya here wazoenda naro kumba? Ndakaritora ndichienda naro kumba. Ehe. Ndikazodzoka naro akabva aramba akati kwete. Ndobva wadzoka naro kumba. Saka madzimai apa hapana paakamboona one day here kana ungori chichengetedza iri secret yako. Havana kumboona. Ndizvo here muzukuru? Ndizvo zvisikuru. Right. Saka wakaziziva sei kuti parakatanga kurova vanhu chii chakaitika wainzwa chii? Ai, ini parakatanga kurova ndopandakanyatsoona kuti ho munhu uya uyu Ehe. saka aramba aramba akaramba kundipa mhiko yacho Eh. nezvinhu zvakudii akuuraya vana vangu handiti Eh. ndikazodzoka ndikati nai ndikati vana uri kuda kuti here vana vangu vapere chiro chakuitika mumusha mangu Eh. akati aizvo handidi kuzvinzwa Hey. Nai. Saka saka zvadaro zvaakuitika uku kumusha kwa vana vaakudonha wadzoka ubva warambiwa iwe wakazotora matanho api semuridzi womusha mhuri yakuparara matanho andakatora Eh, taura henyu tinisi Pamusoro yesekuru. Eh, Pakufa unga uchiita vana zvanga zvindiswambo zvaamai vavo vakafa. ehe, Ndo shoko ranga vachitaura. ehe. Tivati hatifambi tione chiri kudai vana. Unzi aiwa zvikwambo zvaamai. Kachembere kai kanga kakatakura kai. Ndo shoko ranga vachiburitsa. Vachinyi vakahwandawo nechigumwe zvavo. Eh, kuwanda nechigumwe. Vakuhwanda nevafa. Ehe. Ya, zvakakati mazuva manje Eh, ndopandakanyaushura rudzi rwangu ehe. ndashura rudzi rwangu Ndobva sei manje? ndobva ndaenda nacho nanhasi chigemu chacho chiripo Eh, ndaenda nacho chikwambo chiri. chikwambo chichi Ehe, ndobva ndachisunga sunga mudende wendii ehe, ndochisungira padombo Ehe. rinorema ehe. ndobva ndasvika kukanda mudziva Apo wakaita ungoonana. Pawaikashuwa hodzi unokanda chikwambo chako mudziva ukaita onana. hapana ndakasvika kukanda mudziva imomo ndikati ndofunga zvaita se Zvapera. Kwadzimai wakazovaudza here? Zvakutaura izvi vana naadzimai vanozviziva here? Kana dziva racho nderekupi? Chidziva chechi patsime chii chiri kusandura Chipukutu chii. Right. pamwe zvakazobuda izvi Zvinoshamisa. Saka iwewe eh, nemafiro akuita vana ava seven vana wakauraya hausi kunzwa utsitsi here? handingarege kunzwa tsitsi Saka nhasi unoti kudii kumhuri yako iyi? Mashoko anotaura kumhuri unoti kudii? vana vangu vasara Ava taura navo iyo ndovari apa vana vacho nemhuri yacho unovati kudii mashoko pamusoro evana vangu unoti kudii nazvo? Unoombera maoko kumhuri yako nhasi iwe uri mwana pamusoro evana vangu ndindakadaiswa vamwe venyu nhasi ndi mashoko angu akati akati yatinoda kuti tinyore pasi unoti kudii nemashoko iwayo? aya pamusoro vangu ndakaita zvinhu zvese izvi Mazvinza vana. Aiwa, tiri kupanzwa vasekuru. Saka unosunungura sei? vasunungura kuti vange vagare zvakanaka Eh, icho ndakachirasa ndi ndakachirasa ndachiri mupiro ndichipi chandikuona panapa? Nesu takawirirana kuti sekuru Ani unotora chikwambo changu chiri mupiro ndikati no ini handisi kuenda. Uchaenda nevazukuru vangu nemwana wako unotora chikwambo chako wouya nacho pano. Nokuti basa rakawandisa. Ndatombotora Shamba. panza. Mangwana uda chienda utohwa chikwambo chacho. Aiwa, pese hapana chakaipa. Ndichani? Ndochangu ndofunga chakabuda. Aiwa. Aiwa baba. Dai baba. Baba. Varoya vako baba. Dai mudai. Eh, imimi pamakabvuma muchibva kuna asekuru muchiti chikwambo chiri kwandiri. Hamuna kumanikidzwa, hamuna kuti ini handitika. Zvekunyatsonekekera. Imimi dai kuri kuti utano hwenyu hwanga huri raitika. Taimbokumbira sekuru tokurova neshavo. Nokutambisira nguva. Handitika. Kumba hakuna here chikwambo. Ndichani? Chiri mupiro. Ichiri mupiro. Ndwaika. Ini ndiri kunyerekera mupiro miro. Ndakaisa machira Naiwe. Kana chirimo Ndati chiri mupiro chocho ndechani? ndozvandikutaura kuti aiwa kana chiri mupiro ndochangu ndofunga chakabuda ku kunyekera kurasa kwandakachiita. Saka mupiro chirimo here? Naiwe. Chaunongochiombera chiwe. Unomberei? Panombera munozvinzana neadzimai acho. Tinototeerera kuti kuchiiko chiri kuembera. Kuti vabvunza kuti mamuchiembere chii. Havatauri. Havatauri. Ndachiemberera vadzimu vangu. Teteguru vangu. Ndwaika. Ndine vazukuru vangu varipo. Kana taenda uye vanorasa zvakaita ini ndinorasa zvakaita munovabvunza kuti sekuru venyu ava makambovanzwa here vachiita vachiombera. Mudhara. Ndinoembera. Pakuromba makaromba mega musaite vanhu. Zukuru. Tinoda kuti tifambidzane bose vanhu vakawandisa panze apa nhasi. Nhasi miri yangu asiita zvakanaka. Unotokudii muruzhinji rweZimbabwe kuti kuromba kwakanakira chii? Hakuna kunaka. Ai, pamusoro ruzhinji rweZimbabwe unorudzidzisa chii rudzidziso rwanhasi? Hakuna kunaka kuromba kwakaipa. Hanzi munoti pamusoro Pamusoro yeZimbabwe. woudzwa mhuri yeZimbabwe, pamusoro mhuri yeZimbabwe. Inini ndakaromba ndapedza vana vangu 7. Ndoyamutotaurira muri. Saka unovaudzidzisawo chii ndozokupawo mhinduro yakanaka. Ndombe ndo Uchira. Pamusoro vanhu veZimbabwe. Ndini mhuri yangu ndini ndakaita zvinhu zvese izvi kumhuri yangu. Unoitisa kuti kudii? Unoitisa kuti kudii mhuri yeZimbabwe? Kune vamwe vanhu vakatarisa vhidhiyo iyi nhasi. Kune vamwe vanhu kutono mumwe munhu anotonoromba izvezvi. Vamwe vazhinji vakuya pano vachitse kuda kuromba vachiti handirombesi. Ini ndobata uroyi nokuuparadza. Unotokudii kuti vada kuromba ava vaendere mberi nekuromba here kana kuti aiwa zvakanakira chii zvakaipira chii? Zvakaipa. Zvakaipa. Saka unodzidza kuti kudii? Nenyaya yekuromba unodzidza kuti kudii? Haina kunaka. Hazvina kunaka. Right. Ini ndichakusunungura muzukuru. Uchibva pano uende kuchechi unonamata. Havadi kuzvinzwa. Tikunzwisana. Ndichakutema nyora pano dzoroi pano. Asi uchibva pano ndoda kupai mutoe nhamba dzangu dzefoni. Ndoda kuudza kuti anzi akunamata akuenda kuchechi. Unodzidzisa vamwe kuti urombwa hwakaipa. Ai, waenda kumapostori, waenda kuRoma, waenda chechi ipi? Ndoda kuudza kuti muzukuru wangu akunamata. Ndokuti kuchechi unodzidzisa zvinhu zvakanaka. Wapedza vana. Saka uchibva pano ndati kunoita sei? Right. Yepostori. Handiti? Ndakunanzi akunamata. Tinotenda sekuru. Uchinzwa? Tinotenda sekuru. Nemi futi gogo futi menda futi kupi? Kuchechi. Kuchechi. Izvi ndaziva totomudimbura izvi zvandona izvi izvi. Izvi. Tozvidimbura muno izvi. Zvina kana basa rese. Ikaka ndokazikaona kuzoti makakabvisa nhasi waenda kufuti kunosimbiswa uko. Zvina basa izvi. Tanzwisana. Muende kuchechi kunonamata. Varoyi panapa vakawandisa. Ndomuona mweya kupengesa mwana uyu. Chokwadi. Vari pano. Ehe, vakawandisa. Vakawandisa pana pana uroyi panapa. Vakawandisa. Saka kuenda kuchechi munamate Mwari. Vane mashoko vanogona kutaura zvavo. Isusu chatiri kuda chokuti vasekuru tinokutendai vasekuru vakanengo tauchikumbira zviri kuita baba zishavi iri ripere ribva raperera nekuti watipedza zvakanaka. Amen. Masamuri vangani? Tasara tiri 4. Ya. Panhingiriri pavana 10. 4. Zvakanaka. Sunungukai. Tinotenda vasekuru. Mutupo ndiani? Nendoro. Une ndoro? Pamakanombonotora chekutanga muchibhadhara n'anga paipai, muchibhadhara mbudzi dzidzi, maiti mukutora chii kuti chikuitisei chii? Mubvunzo. Zveuroyi zvazokwazouya pamberi, but chamakambonotora muchibhadhara n'anga chamusina kuudza kana vadzimai venyu, mukazonotera nacho muchida kuchidzosera, makanga muchiti muri kutora chinhu chichi? Hayi, ndakangotora chingotora mudzimba chinochengeta chengeta musha. Chengeta musha. Ndisingazivi kuti chikara. Okay. Ah, alright, une ndoro. Tati tibvunze mutupo kuti wata mwana une ndoro. Ana nyendoro. Vazive kuti ah mumwe mune ndoro. Zvakanaka. Eh. Sunungukai dedza ive. Avana kutaura mai, muda kutaura chiko mai une ndoro. Ndikukumbirawo makumbo yangu yandinetsa, ndikukumbirawo zvinobatsira. Ah, zvakanaka munobatsirika ndimuchiri panapa. Zvakanaka. Sunungukai. Dedza. Shanda basa.